mazambia vanoti kumazambia kana munhu azvisungirira anzi vanopwanya bhokisi. Saka vakabva vaningirikina ndopa vakabva vapwanya bhokisi munhu arimo imomo. Vapedza ndobva vazoningirikina ndobva vazokutura. Vakapwanya arimo. Vaipwanya nei? Akatopwanyika chaizvo usara mapisi. Akapwanyika munhu atosara ari kunze. Akasara ari kunze but chepasi ichi chachiri chachisinombonyatsopwanyika. Chasara chipasi chiripo chichakazoita. Wekumakura ndopa akauya achiti zvinhu izvo zvamaita izvi kuno kutoviga munhu ane bhokisi. Yanga iri kambani wekumakuva kukanzuru. Anochengeta kumakuva. Sachi chakazoitika mushure mekunge vati tinoviga nebox. Ndopa vakabva vangoningirikira vangotora bva vangotora bva vatopa vanhu ndobva vatotanga kufushira. Kukutura chituna. Havana kuzoteerera kuti vekanzuro vakanga vati tinoviga munhu ane box. Ipapo hatazombonzwa kuti pakafamba sei. Okay. Pane mashoko ari kuti iwo ana baba mudiki vakatora fosoro vakatema chituna ichocho. Mashoko iwayo akamira sei? Havana kutema chituna sachi. Vakatema box. Vachipwanya box. Chituna chiri mubox. Asi pakutema box paipai fosoro haina kusvika here kunyama dzechituna. Ipapa hatina kuzoma, handina kuzomboona hangu ndinganyika. Akaitwa izvi amai ndo vanga vachigara nemwana handiti vakaziviswa here ndo zvatakuita kumutumbi wemwana wedu? Havana kumbotaura. Bamuna vachona ndo vakangoenda pabhokisi ndobva vangoti toda kuita chivanhu chedu chatoda kuita vachitaura nevanhu vangu vari pabhokisi. Amino maybe pamwe vanga vachingoitira kuti nekuti mai vachona vakambogara kumusha ikoko vanozviziva kuti isusu hativige neuyu. Makazvitambira sei hama dzemwana muri ana mai nini nevamwe makazvitambira sei? Isusu hedu sevanhu vanga singazivi kuti ndo chivanhu chachona takarwadziwa. Anga atenga box ndiani? Ari South Africa. Vakaziye ndo zvakaitwa. Vakazviziva. Panga paine kuwirirana here pakati penyimiso vabereki nababa vemwana muchiri vanga vachiri vese here amai nemwana? Akura kuti vangachengeta mwana ndamai. Yakasvika mapurisa here nyaya? Tiri kutaura kuti mwana akanga aita shiro ipi? Akafa achisungirira. Okay, mataura akazvisungirira. Akazvisungirira munhu.
chikonzero chekuzvisungirira china kusikana hapana kusikana. maigarisana zvakanaka here nemwana Taigara naye zvakanaka. saka munongozvisungirira pasina chikonzero chekuzikana kana tsamba hapana chakanyora anga akura zvakadi vakwanisa kuitawo mufananidzo wake zvokunoko kuri kunzi kunotengwa coffin. Tichatenga coffin totanga taisa munhu muguva. Taisa munhu muguva tozopukanya box tokanda mukati. But ivo kumakuva vakazongonopukanya box munhu ari mukati. Ndomba vaitawo kukuturira mukombe. vaiti vanotanga vabvisa munhu mukofi hazvisi zvakangotaurwa here zvibati kumbera saka besides kumuviga asina box vaida kumubvisa futi hembe vakataura havasa vana kunozvizadzikisa vakatotaura vamwe vanoti kana akadaro vamwe vanobvisa vanomubvisa sei obva umuri wabvisa ari pasi opinda pasi kwavo vavo ava vaitauro zvavanoitiwo kwavo mukafawo mune zvamunoitirwa kwenyu. Dati nokuda kwekusiyana kwezvitendero handitika, asi ndinoona kuti mavigirwo akazoitwa mwana haasiriwo. Kuti mwana anga azvisungirira hongu tinobvuma izvozvo hatiziviwo zvakaitika ipapo kuti azosvika pakudaro, but haisi mhosva yamai kana mhosva yemumwe munhu handitika.